Jumela jumela makulu dinyame tijen is back mge msana. Azuna kumira zwakanaka iko zvino zvi situation iri kuitika muZimbabwe ma one jeo jeo. So pana pano tikusangana nenyaya iri kunzi blue movement yanga ifanange ichita rally yayo mumukoba uko city rakaimbova rakatungamirwa nava Amos Chibaya vanova ivo one wevanhu vari kutungamira movement ye blue movement ichifamba vachifamba na gift Ostalus. So pana pano rally yavo iri kunzi yabanwa ikoko zvanhasi izvo ikunzi yabanwa ne police ndo mashoko atasangana nawo mude Zimbabwe. So panapa parikunzi the police in have stopped honorable comrade Ostalos and honorable Chibaya from going ahead with their planned first rally under the blue movement that was supposed to take place in Mukoba North constituency today. Among the reasons stated by the police is the arguments about Nelson Chamisa's face, the logo. Doma funnies. Ine ni chindwani chundineza choto wanawada kusikira chiruwira face ya Nelson Chamisa. Why? Iye Nelson Chamisa wacho, aru mfambe rajiti msaise face yangu pa nigirigini. Aka mfambe rajiti nambeza mungu msaise face yangu. Kwa anonongo isa wanupa ma WhatsApp, ma profile pictures, kasi ya nachi. Bozi vana anonongo chida kumusupporta iye. But iye ndia ane mvumo kata ne raide kuti face yangu nga ibisiko. Iyo ngati nzingiri, Zimbabwe yete joku jesu. Zimbabwe yetu rinjika ima funny zi jesu.